ngatiendewo pauri iwewe. Wakapinda sei mukuimba imomo? Noti tinoziva kuti kazhinji dzimwe nguva tinoshaya rutsigiro rwakakwana rwekuti tinyatsoimba. Dzimwe nguva kuimba kweshumiro kunosiyana nekuimba kwekunyika. Saka iwe wakazvifambisa sei? Mukuru weboka iri around 2011 ndopa vakandiona ndichiimba mune group representative yaifana kuita conference mu National Sports Stadium. Vakabva kuti unoda here kuti ungori part of the group, andapinda. Ndokutanga kushanda navo ndobva vazondiitisawo maalbums angu 2 andakaita nawo imomo, asi ndinge ndiri part of the group as well. Ndizvo wataura pamusoro pemaalbums awakaita. Kana muchinge muchiimba muri kwaya kana kuti muri chikwata, zvinogoneka sei kuti Sharon ane album rake kana kuti Elad ane nengi ane album rake? Zvinogoneka sei imi muchiimba zvinenge zvekukutsirana? Vane studio yaiva nayo, saka kustudio kwanga isingori kuti munhu wese ari mukwaya anofanira kungopinda kustudio ikoko. Vaiselectawo amongst vanhu vanenge vari mukwaya kuti uyu anenge ane chipo chiri zimuonero avo, wobva wangotouya tiite maalbums kustudio. Ko iwe wakamboitawo here iwe? Inini munozva kana muina amai kamudoko mune makunzi iwe majaira kunzi imi chokwadi. Aiwa, zvakangonaka. Ini wakandiitawo zvimwe chetezvo, ndikatoitawo rangu. Ndikatsikisawo album rangu 2017 rekutangawo rinonzi Atmosphere of His Presence. Ndakatsikisawo, saka chinhu chekuti unenge uri muboka imomo asiwo iye semukuru ndiye anongoti iwe chimbouya. Kune vamwe vakaitirwawo asi vandonyanyoziva vakanyanya kuitirwa ndimai ndio vakaitirwa nokuti of course chipo chavo chakakura kudarika zvevazhinji vataimba navo makore iwayo. Ndizvozvo ndo makorokoto chaiyo, nokuti kana inini pandakateerera izwi rake ndakati kubata kwaMwari chaiko, nokuti munenge muri kushumira.